nokuti Adamu akundova akasiya arayira mwanakomana wake Seti kuti atore muviri wake auise mungarava arayire vamwanakomana vake varayire vanakomana vavo kuti nyika kana yangobaradzwa nemvura kuchasara vanhu vasere vanhu ivavo vasere vachasara vanofanira kuti vatakure muviri waadhamu vauise mungarava kana mvura yazoserera vozenga pakati penyika vomesa muviri waadhamu ipapo ndo vachadzikinurwa marudzi avanhu akuedu. Ndakamutsirwa basa rokumutsa vana veAfrica. Amen.